Chini yamuri kuona yevanhu vandinawo panapa ichi chi first born changu ichi. Kana zviri zvokugadzira maToyota ndoda vari muwane ndiye papa. Vataure kuti vanogona kugadzira mota. Ndovapa mufano zvekuti yaramba kumuka ine macheck lights, booster harisi kubata zvakanaka, iri kuoma mabrakes, suspension yanetsa. Makaona musikana kuti akamuti tokonya magetsi zvakapera. Handichataura zvekuti mota ichazoenda ndonoibata zvakare. Sambugu wamuri kuonazvo kuti anzi engine yazonoka, mota ida kuitwa chii. Hakusi kungoreba chete. MaToyota vehicles ari kugadzirwa muno muZimbabwe muHarare. Just visit pa opposite Unilever paipe neany pro neToyota yako, even uri kwauri ingofona uri ikoko ndedambudziko neToyota yangu iri kudai. Chandinongokuvimbisa ndechekuti haikona kunetswa nemota yawakatenga ukaita zvekutamba mota inopanduka kuita chikwambo chaicho. Makada kuzvitarisa ka tiri kugadzira macruiser, tiri kugadzira mababy quantums aya amuri kuona, even maquantums titombaakwirira ndega ndichakuratidza mavideos tichena unodzigadzira kunze dzanetsa zvekuti haiwa maGD6 mazhinji ari muZimbabwe. Sibirukasha maGD6 mazhinji ari muZimbabwe panapa ndopaari kugadzira zvekuti munhu unodzengerera neToyota uchienda muzvikona pamunenge muchiva trigged by backyard garages kuda kwenyu. But Auto Quick Fit Motors well registered company yakaregistrwa zviri pamutemo, hapana bepa risipo, highly qualified technicians. Ukauya panapa you can show you my certificates edu uona kuti vanhu handogela navo ka vanhu chaivo chaivo. Mota yako yogadzirwa uripo, maoriginal space aya uchinatsozvoonyera kuti aripo. Thank you very much. Kune vakangwara visit Auto Quick Fit Motors, definitely you smile. Only Toyota vehicles, small and big, petrol and diesel. Thank you.